pakashata muri Zimbabwe. Noda kuti toona kuti vakomana voramba vachirwisana. Toona kune mumwe veteran aiwa atoenda atotisiya asi pakati pedu zviri kuitika. Nyika yakatasana nesuccession dispute iri kuitika. Vanhu vakatasana nokudzokera kucongress. Tuna ZANU-PF vakatasana kudzokera kucongress pamwe chete nemawo veterans. Panoona buda nhauri yanyongwa nchinzi veteran broadcaster dies. Sanapinda mashoko abuda nyongwa muzara nhasi yoti bva subscriber wolike utina on the bell icon. Timina zvinhu anyora vachiti the public broadcaster ZBC has announced the death of Andrew Kiposa, a producer and presenter at Classic 263 Radio. We are deeply saddened to report this passing of Andrew Kiposa, a veteran broadcaster with Classic 263 Radio, said ZBC in a statement on Wednesday. Kiposa was also a former ZBC reporter and camera operator and a talented lead vocalist with the Soul Train band. Our condolences are with Kiposa family during this difficult time. Domashwa rubuda panapa tona kuti aiwa nawo dzekufa kwevanhu vari linked kunawo dzemawo veterans. Mawo veterans ndo vamwe kujamuka the video 2030 ndo zvatiri kuona kuti vanhu vari kushamisika zvinhu zviri kunyanya kuitika izvi. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musaona subscribe, like, turn on the bell icon.